Maswera seiko? Makadiiko? Mamuka sei? Kuri seiko ikoko? Vari seiko vamwe? Zvakadii ikoko? Izvozvo zvoga zvinoita kuti mhuri tidzokedzane. Kwete kuti vanhu vanopedza mwedzi wose hapana maswera sei, hapana makadii, hapana mazuva ano kwakadikwa, hapana kwekuti muri seiko, hapana pekuti varara seiko vana. Inenge ingori mwii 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 zii. But unozonzwa munhu akunzi anenge ashaika mwewe womhanya pastatus kunomisa. Hazvidhuri izvi vasikana zvatiri kuita hazvidhuri. It's not even expensive kungoti munhu mamuka sei, kungoti munhu muri sei, kungoti makadiko. Hazvidhuri izvi. Just practice that. Hazvidhuri. Tete nemuroora maswera seiko kwakadiko ikoko? Mukwasha nambuya maswera seiko kwakadiko ikoko? E bhudhi nasisi muri seiko kwakadiko ikoko? Sekuru nemuzukuru kwakadiko ikoko? Ndounonzi upenyu kunyangwe pasina nyaya dzamataura asi muri kubatanidzwa nekubvunzana mufaro. Muri kubatanidzwa nekubvunzana kuti kwakadii. Chete chete hakuna chimwe chinhu chete only that. Ndatokurairai, ndatokuudzai, ndatokuudzai vanhu vaMwari nezita raJesu amen.